jaira yatinoziva vazhinji. I want to talk about grace. Ndoda kutaura pamusoro penyasha dzaMwari. 2 Samuel chapter 9. Now David said, is there still anyone left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake? That I may show him kindness for Jonathan's sake. Pane sungano yakaitwa, pane kuwirirana, pane covenant iripo pakati pa David na Jonathan. Nyangwe Jonathan wakafa, but chisina kufa isungano. Pane chiri outstanding, chiri mupfungwa ya David. Achamupa kutaura kuti ariko here akasara. Kureva kuti kusara ikoko wakasarira blessing. Kusara hanzi ariko here wakasara. Kureva kuti nyasha dzina kungotanga nokuti warangarirwa. Nyasha dzakatanga kare kuti pakaparara vamwe nezvakadya vamwe ya still standing. Kureva kuti uvepo wako mukati merine gore. God is up to something concerning your life. Grace was already working in you. Nekuda kwekuti kana statement ra David richiti ariko here akasara, zvoreva kuti kune zvakaparadza vanhu zvaanoziva. Kune zvakamedza vanhu zvaanoziva. But the reason why you are standing, although murume uyu wakaremara Mephibosheth, although ari kuLodhibha achitambudzika, but kune chiri kuzikanwa naDavid kuti munhamo iyoyo kuna akatosara, muhondo idzodzo kuna akatosara. Mudikani handiziva ndiri kutaura naye. Dzimwe nguva unogona kushaya chaunganongedzera kana kubata muupenyu uchiti Mwari ndo chavandiitira. But ndikuudza kuti the gift of life, the reason why you are still standing, grace is upon your life. Grace is still protecting you. It reminds me nevamwe baba so vakauya nemwana wavo kuna Jesu, zvika ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza. Murume uyu was complaining instead yekumboona the other side to worship and praise God. Pakuti kudi mwana uyu akawira mumoto waingobuda, akawira mumvura aingobuda. There was grace already working in this boy. Nokuti zvinomuwisira mumoto zvine chekuita nekutsva uye kuti afe, zvinomuwisira mumvura zvine chekuita nekumunyudza kuti aregere kufema afe. But baba vadzoka neye complain instead of looking at the other side. The other side of the story ine chekuita nenyasha dzaMwari. Although uri kuLodhibha, although wakaremara, but zviri kutozikanwa naDavid kuti ariko here akasara. Kurati pane vanhu vanosara kwete nekuti vanogona, asi kuti Mwari vakasiya vanhu ivava kuti vazoratidza umwari hwavo. So mubvunzo, what is there anyone left? Left, kurati availability. Kuvepo bedzi, kungovapo bedzi kune nyaya. Ariko here akasara. Hazvinei condition yake ichinzwa panapa. Mubvunzo wabvunzwa, and there was a servant in the house of Saul whose name was Ziba. So they called him to David the king and said, are you Ziba? He said, at your service. Then the king said, is there still not still someone of the house of Saul to whom I may show kindness of God? And Ziba said unto the king, there is still a son of Jonathan who is lame in his feet. So the king said to him, where is he? And Ziba said, indeed in the house of Micaiah, the son of Amiel in Lodhibah. The king David sent and brought him out of this house of Micaiah, the son of Amiel from Lodhibah. Now when Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, had came to David, he fell on his face, prostrated himself. And David said, Mephibosheth, he answered, here is your servant. So David said, do not fear, for I will surely show you kindness for Jonathan your father's sake, and will restore to you all the land of Saul your grandfather, and you shall eat bread at my table continually. You shall eat bread at my table continually. Chadanirwa chine a picture chine chine physical. You eat bread at my table continually. Uchadya neni chingwa patafura nguva dzese. Table ndine table yandiri kushandisa pana kungoti haisinyanyoneka. Here is a table. Kana munhu ari kunzi uchadya neni chingwa patafura continually, kureva kuti kana munhu akagara patafura, as I'm sitting now, musi kukwanisa kuona
makumbo angu. Muri kungoona from this part tichienda upwards. Table iri pano haisi kuoneka. Mephibosheth wanga wakaremara makumbo. So table is a picture ye covering upon the challenge or urema wake. I want to preach along those lines. Chaari kudirwa ndechekuti agare patafura vadyi. Zvino kana akagara patafura ari pacheya vachidya patafura, chambotaurwa naZimba kuti ariko but akaremara, urema huri kukavwa nepaachagara achidya patafura. Tafura inorepresenta chikafu. Chikafu chedu, tafura yedu is the word of God. Kureva kuti munhu akagara mushoko, there is grace enough to cover the lame feet. I don't know whom I'm talking to, but ndinzwe bururu mangwanani ano. Chiri kudirwa shashe yekuremara makumbo, hakusi kufamba, haasi kudirwa movement, haasi kudirwa kufamba, haasi kudirwa kuita basa kana kutumwa, ari kudirwa kugara patafura achidya namambo continually. Kureva kuti ukauya ukagara patafura, the only part inongooneka kubva panapa zvichienda kumusoro, the lower part haisi kuzooneka. Saka shoko richiti kana munhu ava munashe, ava chisikwa chicha, tarira zvekare zvekumashure zvepasi kwawakabvawo zvazvicha. Kureva kuti kana munhu ava patafura yacho akudya vhangeri renyasha regrace, vazhinji ndo vanoramba vachingotaura kuti ariko akaremara, but kana ari mupresence yamambo kuremara hakusi kuzooneka, nokuti tafura ichaplaya a role. Saka challenge naMephibosheth ndeyekuramba ari patafura. Challenge yauinayo yandinayo nhasi mudikani ndeyekuramba tiri pashoko raMwari, takagara patafura. This is the food. Ndo chikafu chinodyiwa continually, ndo shoko ratinofanirwa kudya. Kureva kuti kana takagara mushoko rake, takagara patafura inoviga urema wedu, but inotipa kudya kukura nekutisimbisa. Why? Nekuda kwekuti pambotaurwa naMephibosheth, pambotaurwa pano kuti ariko but akaremara. Ariko but akaremara. So chaari kudirwa manje ndechekuti auye kuzogara patafura. Nekuda kwekuti akagara patafura, area dziri kubatwa. Also there are times yekuti people will focus ne area dzakadirwa nadzo pa Calvary. Maybe it's out of jealousy or out of not really understanding why the king wants this guy. Mambo vari kumuda kuti akauya ashikogara patafura, obva atanga kudya continually. Nokuti kana akagara patafura, haasi munhu akamira, munhu akagara, makumbo haasisina basa, urema hausisina need, hauchaonekwi, nekuti chaari kudirwa chinokavha utera hwake. Covenant iripo yakaitwa pakati pa David. Covenant iripo yakaitwa pakati pa David na Jonathan, kuwirirana kwao kwakonzera kuti mukomana nyangwe aine urema, mambo vamuda zvakadaro. Mambo vamuda zvakadaro nekuda kwekuti pavari kuda kuswera naye apaite kuti vagare vachiona tsoka dzake. Paari kudiwa panoviga tsoka dzakaremara. Hama dzangu, munoziva here kuti paCalvary pakaviga nyaya dzakawanda dzekuti vamwe tinoswera tichidzifukurura tichidzitaura, asi Calvary basa rayo, we all fall short of the glory of God. So basa reCalvary, basa retafura, kana taudya shoko renyasha dzaMwari, remember kuti mukomana uyu haana kurangarirwa. Haana kurangarirwa nekuda kwekuti ane zvaaita, ane zvaagona. Ari kurangarirwa nekuda kwekuti kune zvakaitwa on behalf yake nababa vake Jonathan. It's not about him, it's about his father Jonathan. So relationship ya baba na King David, relationship ya Jesu na baba, ne basa rakabatwa pa Calvary, rinoziva kuti kune vanhu vane tsoka dzisina kumira zvakanaka,
tsoka inoreva movement, mafambiro zvaunoita kwaunoenda. Tsoka nemafambiro emunhu ndo pane nyaya. So dzimwe nguva munhu unogona kuti handigone kuenda kuna mambo nokuti pane mufambiro uripo. Nyasha idzodzo tafura riripo. There is a table. Uri kudiwa kuti uye kuzodya continually. Problem yedu ndeyekuti hatinongodya tobva tamira. Let's continue to eat the word. Let's continue to share the bread. Let's continue to eat the word of God. Zvandi ndiri kumuda kuti auye pano azogara patafura. Vanoda kuradza mentality iri wrong ya Mephibosheth. The wrong mentality ya Mephibosheth. Verse 7. So David said to him, do not fear. I will surely show you kindness for Jonathan your father's sake, and restore to you all the land of Saul your grandfather. You shall eat bread at my table continually. Then he bowed himself and said, what is your servant that you should look upon? Such a dead dog as I. A dead dog as I. Anenge mazwi ekuzvininipisa but ari mazwi ekuzvimhura nekuda kwekuti haasi kuziva kuti sungano yakaitwa inobvisa utera nekuzviita a dead dog. Problem yedu challenge hombe inogona kuvapa identity. Do you know the devil paari kuedza Jesu unotanga ataura mazwi ekuti kana uri mwana waMwari, if you are the son of God, if you are the son of God. Kureva kuti identity ine nyaya. Identity ine nyaya. Tikaenda mugarden reEden, even the devil through the snake achitaura na Adam na Eve. Uchaona kuti nyoka achitaura na Eve inotaura pamaringe zvine chekuita neidentity. Kuti Mwari vanotya kuti mukadya munofanana. Mwari vanotya kuti mukadya munofanana. Mwari vanotya kuti mukadya munofanana. Yet the truth is man was created in the likeness and the image of God. But the devil pari kuya kuzotempta muno mugarden ari kuti Mwari vari kutya kuti mukadya munofanana. Genesis chapter 3 verse 4. Then the serpent said to the woman, you will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened. You will be like God. You will be like God. You will be like God. Your eyes will be open and you will be like God. That's what the devil says. Mwari vari kutya kuti mukadya munofanana. You will be like God. Genesis 1:26. Then God said, let us make man in our own image, according to our likeness. So man was made in the likeness of God. But the devil, pari temptation, ari kuti Mwari vanotya kuti mukadya munofanana. Yet so the devil ari kuchallenge a knowledge concerning identity. Amadzangu munoziva here kuti the power of information ndo battle yedu with the devil. That's Java there, that's Prophet Java there. God bless you, my brother. So happy to see you. The devil battle yake iri pa information. Mwari anotya kuti mukadya mutuwi munofanana, munozoziva, munofanana. Yet they were created in the likeness and image. Saka the devil paanouya futi kuna Jesu anoti if you are the son of, kureva kuti kana uri mwana wemunhu munenge makafanana. So chaanotanga kuchallenge in knowledge concerning identity. Identity crisis inobva pakuleka right information. So the battle kana tukudona kwe munhu mu garden kwaiva kutestwa kwe knowledge. The fruit is another side, but the real battle iri pa knowledge. Chavari kudyira kuda kufanana, yeti vasati vadya vanga vakafanana. So kudya kuzadzikisa kuti andizive. Avasi kudya for anything. Vari kudya as proof
yekuti shuwa tizive tinotodawo kufanana naye iwo vakafanana. Saka paanouya kuna Jesu anoti kana uri mwana waMwari, if you are the Son of God. So kusaziva kuti uri ani muna Kristu, identity crisis, knowledge yakashayikwa mugarden. So munhu wadona nekuda kwekuti waleka knowledge. Sa uchiona kuti Mwari kuna Genesis 3 vanoti munhu, the son, the seed of a woman will crush the head of a serpent. Who is the seed of a woman? That's Jesus. Wakaberekwa nemukadzi. The seed of a woman, anoweye Jesu, will crush the head of the serpent. Serpent is Satan. So parikunzi the seed of a woman will crush the head of a serpent. Jesu ndiye achatsika musoro wenyoka nokuupanya. Jesu ndiani is the word. Musoro uno represent chi musoro wenyoka uri kutsikwa. Musoro represents ideas, knowledge or understanding. So parikunzi the seed of a woman will crush the head of a serpent. Shoko riri kuti Jesu word ramwari shoko ndori chapanya idea, the head of a serpent, mashoko, knowledge, information yenyoka ya Satan. Let me download Visions Bemshan. Shoko parikuti the seed of a woman will crush the head of a serpent. Seed of a woman in Jesus. Jesus on the word. A head of a serpent is not represent a fungwa. Musoro unotaura knowledge fungwa kuziva. The head of a serpent is the ideas, information of the devil. So the seed of a woman, Jesus, the word against the devil's idea. We must crush the ideas of the devil using the word of God. The seed of a woman will crush the head of a serpent, which means when you get knowledge, you get Jesus, you get information, you can have the power, the ability to crush the head of a serpent. A head of a serpent, musoro wenyoka, uno representa, musoro which is idea, knowledge, uno representa the ideas of the devil. Saka uchiona kuti pa Calvary zvanga demonstrate kwa in the physical. Nokuti Jesu paanoenda pa Calvary, uno norovererwa panzvimbo inonzi Golgotha. Golgotha means a place of skull, kana kuti nzvimbo yedehenya. Skull, the head, dehenya musoro. So the seed of a woman akano crash at the head of a serpent. Jesu pa akaenda pa Golgotha akakunda aripo. Zoreva kuti iye the word anga ari pa musoro pe skull. So the word upon the head of a serpent. Akusukwa kunenya. Bereka ndidzoke kunyanya ndina. So you will see kuti Mephibosheth ari kuleka understanding yekuti kana ndatouya pano because of the covenant, I must know my identity. Nekuda kwesungano yakaitwa kwete kuramba ndichitaura identity yemafungiro angu. That's the same problem with the prodigal son. The prodigal son, although akadzoka kumba, but still he had a challenge concerning identity. Identity yake ari kuti baba musanditore semwana. Ari kuisa personal judgment. Ngwarira kuzvitonga kana kutongwa nevanhu usingazive mutongo wa Mwari pamusoro peupenyu wako. Bishop Mukarati, Bondia, Komshta House, Mozambique House, Chimoyo, God bless you. Ngwarira kunzwa matauriro evanhu usina kunzwa pfungwa ya Mwari pamusoro peupenyu wako. Vanhu vanotonga vanhu vanozvitonga vega. Mukomana akadzoka akati baba musanditore semwana. Saka wadzokererei anga yakamupusha kudzoka kumba, but lack of knowledge yaimupusha kushaya ukama nekuwirirana na baba. Musanditore semwana, nditore semuranda. So why are you back home? Hunger. Ari kure waifunga tukumba kwa baba wangu. Varanda vanodya kune zvakati. Hapana paakafunga kuti kuna baba, akati kuna baba vangu kune. In my father's house.
Crowd, his mind yanga focused on what the father has, not about the relationship with the father. Wakatonga eganya dzake nekuda kwekuti hana kunge aziva kuti baba vane mufungo wakanaka pamusoro penyu wake, nekuti baba wakati mwana wangu anga akafa adzoka, the lost is now found. So ane identity yekujango although ari back home. So tina vanhu vekuti muchechi vamo, kuchechi vakauya, but muna Kristu avamo, nokuti muna Kristu mune relationship, mune understanding ya identity nekuda kwebasa rakabatwa pa Calvary. That's why at the end, 2 Samuel chapter 16, muchaona kuti Mephibosheth lost everything to Ziba again. Why? Because battle yake, knowledge yake concerning identity nekuda kusaziva sungano, akati I'm just a dead dog. Matthew 15, zvinonzi nemumwe mukadzi wechiKenani, inga wani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Iye ari kudiwa kuti adye patafura, but anozvipa identity yembwa dzinodya zvinodonha pasi petafura. But iye abviswa mulevel yekuva imbwa inodya zvepasi kuti aqualify kudya zvepamusoro, but anoramba ane mentality yepasi. Ameno kana wandinzwa nditsanangure ipapa tiite prayer. Mentality yake ndeyekuti why me, a dead dog? Ukatarisa nauye mbwa mukadzi wechiKenani achitaura naJesu Matthew 15, anoti inga wani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti imbwa dziri meant to eat macrumbs zvinodonha pasi. Iye ari kudiwa kuti adye patafura, but anozvipa identity inokonzera kuti adye zvinodonha pasi petafura, just like a dog. Muupenyu hama dzangu, rega nditaure chinhu ichichi. Shuwira zvakanaka. Ipfungwa yaMwari kuti zvakanaka muupenyu zvivewo zvako. Usava comfortable nezvepasi petafura. Don't treat yourself like a dog. You are wonderfully and fearfully made. So if you are faithful and obedient, you eat the good of the land. Kwete kungodya bedzi, ukanzwa shoko rako kuti the good of the land, you eat the good of the land. Panoti good pane nyaya. Eating is another subject, but eating the good of the land. Denda rinozwa kuti panyika pane zvinodyiwa, but there is something good. You eat the good of the land. Desire for good things. Unoziva here kuti Jesu ari pamuchinjikwa, masoja vanhu vaitova pabasa vakarwira pakakanda mijenya kuti vatore mucheka wehembe dzake. He was dressing good. Saka wakaona kuti even paakasprayiwa perfume inodhura kuna vanhu vasina kutirwa zvakanaka. Mentality yekungoti zvekwamwari hazvina basa nanhasi chiri yakadyarika muvanhu yekuti tinonamata saka zvakanaka hazvina basa. Jesu paakasprayiwa perfume inodhura, even the disciples vakati what a waste. There are people who don't value zvakanaka kuti zvive paupenyu hwavo. Maybe it's a subject for another day, but I want to pray with you today kuti you are not a dead dog. Hausi meant kudya zvepasi petafura. Nyasha dzawakaitirwa ndedzekuti you eat continually on the table with the King. Father, I pray, I speak blessing and favor in the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Every mentality yekuzvidzikisira, mweya inoda kuti vasadyawo zvinowanikwa pamusoro petafura, the spirit of a dead dog, I come against it in the name of Jesus. Lord my God, because of the blood that was shed at Calvary, vana venyu ngavasangane nezvakanaka muupenyu, the good of the land, the best of the land, your favor, milk and honey mentality must be upon your people this morning. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. The best for your people. The best for your people. Zvakanaka Mwari zvive zvevana venyu. Nokuti muri Mwari wakanaka. Une mufungo wakanaka. Ane nyasha neupenyu hwevana vake. Ndataura utano. Ndataura utano. Ndataura utano. Ndataura favor. Ndataura kubudirira. Ndataura nyasha. Nezita raJesu. Nokuti nemavanga aKristu takaporeswa. Ndinotaura utano, ndinotaura kudzikinurwa. Vana venyu ngavarangarirwe Baba mangwanani
ano mwari wenyasha nekuda kweropa rakairera pamuchinjikwa. By the reason of the blood that was shed at Calvary, I speak blessing, I speak protection, I speak favor upon your people. In the mighty name of Jesus, every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silenced. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Baba mangwanani ano, wana wenyu ngavarangarirwe. Baba mangwanani ano, nyashangadzi vavumba mire. Baba mangwanani ano, zvavanoshira ngadzi zadzikiswe. Imi kana mavhura masuo hakuna ungavhara. Mutsvene wakatendeka wakarurama wamasimba ose, ndataura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Wakatendeka wakarurama mwari wamasimba ose, ndiri kunamata mangwanani ano Baba, nyasha nekubata kwenyu nokuti makatendeka. Imi alfa imi omega, wekutanga nekupedzisira. Mutsvene akarurama mwari wamasimba ose, ngavarangarirwe vana venyu. Nyasha dzenyu ngadzidirwe muupenyu hwavo. Tinotaura favor nekubata kwenyu mangwanani ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Barbara Chandoda, God bless you. Joseph Ungwe, Tinodai Sheshi Minya, God bless you. Nelson Chuma, Felicitas Chitando Memory Masho, God bless you. Rebecca Ngwarati, God bless you. Panashe Gurajena, Sarah Mainuve, God bless you. Chipo Faith, Shadrach Zuka, may the good Lord bless you. Tatenda Batirai, may the good Lord bless you. Rijeko Masanga, may the good Lord bless you. Nyashat Wanz, Mariwaku Gonese, Rupia, may the good Lord bless you. Linsu Nyasha Alimos, Notwo Katsande, may the good Lord bless you. Kainos Ganyani, blessed Kende, may the good Lord bless you. Kaspa Mupiwei, God bless you. Emmanuel Sarah, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwariwaku Tungamirei, Mwariwaku Chengete, Mwariwaku Gonese, Nyasha Zwanzwe, Jamunobata Jendeke Masua Zarure. Let me declare a blessing over your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. I like to do it while it's covering myself with a prayer shower. Somebody once asked me, why do you put such a cloth when you are praying? Yeah, you don't understand that with exposure. Besides revelation, you need exposure concerning some things of the Bible. When I was in Israel last year, I was blessed with this talit. It's called a talit or a prayer shower. But no end up war, wailing war. A prayer request in Israel. You are not allowed to go there without covering yourself with a prayer shower. During the times of Jesus, even today in Israel, the priest can pronounce a blessing to the church. He puts on a prayer shower. He puts on a prayer shower. These are the wings. The issue of blood. But the anointing for healing was connected with touching the wings. Okay. If you go to the book of Malachi, you hear about the wings. Father, I pronounce healing over those who are sick. My relationship, every plan of the wicked be put to shame. I pronounce blessing, double favor, open doors in the mighty name of Jesus. Amen. God bless you. Join me tomorrow again by God's grace. Bye bye. Love you. Stay blessed.